Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndo zvechokwadi. Zvinotaura ndezvechokwadi. Pachibatwa nemhosva. Mwari mbatsiro. Tikisema kutsina. Musoro chingamiri ndetwo mutasa tapiwa. Ndauyawo nenyaya yangu yandakamangala kuno. Murume anonzi Life Chidhakwa. Chinenge ndamubata achita bonde nemudzimai wako. Musi wa26 January 2025 ndakaona message mufoni yemudzimai wangu tiri pamwe anoda kwasa kumubvunza kana kumuitira hasha. Pandakamubvunza akatanga kuita zvekuda kupotedzera neni, ndo vandanyarara. Kubva day iroro kusvika musi wa2 February vandazovabata vanhu. Mukadzi tanga takundidzana pamba, mukadzi akasvika pakutiza pamba kuenda kumba, asi iri nyaya yemurume handina maandakataurira kana kuita sei. Mukadzi kumba kwavo ndakatanga kuchitaura naye pafoni. Anoona wasiya wana, mwana wekutanga ane 2 years, umwe wacho mudiki wekupedzisira ane gore ne6 vakamusiya. Wana wakasira ini mwako, chengeta wana wako ndakuenda. Chidzoka tidini tigadzise nyaya yewana, tichengeta wana pamwe chete. Kana zvadaro todi tozogadzisa zvimweni kana paine zviri kunetsa. Avirani mudzimai tokutaura pafoni chidi ari kumba kwavo, asi kufamba nemukutaura kwandira naye ndofanira kachiona kuti dambudziko rangu hombe ranga chibva kune murume anonzi Life Chidhakwa. Posta anisana nenyaya yemameseji ake kumba, tadzoka ndoona kuita zvavari kuita mukufamba. Ndikawatresa kusvika ndazovabata musi wa2 June 9:30 manheru vari pamba panonzi paNhambu paShepherd Dhambo vachiita bonde nemudzimai wangu. Ndikafonera vanhu ndakafonera wenharaunda Sabhuku, ndikawafonera nevamwe vanhu vechikuru, ndikawafonera kuti vauye pari kuitika nyaya iyi. For sure vanhu vakauya, ndikati vanhu vari mumba. Ndauya panapa ndikazwa mukadzi wangu achichemerera achiita bonde nemurume varimo mukati. Kutaura kuno kwavanhu havana kutofeka. Takasvika ipapo, motikari yake ikapaka panze, vanhu vakakomba. Ndikati kombai, asi kuti vanhu vabude kombai, tinoda kuti tinyase kuona munhu chokwadi neumbo kuitira mangwana vazomangara nyaya iyi. Vanhu vakavhura dhoo vakapinda. Zvechokwadi takasvika vanhu vasina kupfeka. Uye ndakazomanya kupfeka, mudzimai akasina kana chinhu changa apfeka. Chandakakwanisa kuita, ndakakwanisa kutora mifananidzo nemavhidhios. Ndatora mifananidzo, tati garei ndamangara nyaya yangu. Wakasaina mapepa, wakasaina iye wese, mudzimai wangu wacho Life Chidhakwa wakasaina mapepa, wakasaina vachibvuma kuti zvishota batwa. Mboo dzacho dziripo naSabhuku aripo. After ipapo wakatora kuda kundisungisa wachiti ndaposta zvinhu pasocial media kuabhula iwo, asi nhana chinja ndakasenda pasocial media kana kuita sei. Zvikashaya umboo. Wapedza mukadzi ndiye nyakutanga wakaenda wese naLife Chidhakwa penhalonga wakasvika wakanyoresa protection order, peace order against inini. Ndikaenda kwamutare ndikasvika ndikamiswa mukoti ndikabvuma ndikati wanyorerei because ndandisi kuva violate vanhu. Handina musi wandikuti anoizi nawo, musi wandabata vanhu vaine mukadzi wangu handina noizi yandakaita nawo. Saka uyu murume uyu ndiye wandakabata aine mudzimai wangu. Kukoti makaendera just protection order here kana dzitori nyaya yekuti nyaya iyo yakapinda mukoti here senyaya yakatopinda mukoti civil court. Zvizi ndiri kubhula uyu akanyoresa chiti ndiri kumuteerera ainewo maboyfriends ake, ndomanyoresa akaizwa nyaya. Life Chidhakwa akanyoresa achiti ini ndiri kumubhula against ex wife yangu, ndomanyoresera akaita. Iwe question ndekuti iwe nemukadzi mamuchiti mese nemukadzi tiri paseparation tiri kutaurirana kunesera kwatanga taita.
Jereka. Yes. Tause. Ndoitwa Whitney Jereka. Yes. Nemurume waitanga tisisiri pamwepo ndakabva kumba kwamusi wa 14 February. 14 February. Kubva kwako kuti marambana here kana kuti manetsana? Tanga tatorambana. Akaramba mundiani? Ndiye. Akaramba mundiani? Ndiye. Chikonzero akati enda kumba kwenyu ndinosaka ndichichengeta vana vangu neumwe mukadzi namai vangu. Gukuru rakapiwa? Haana kupa gukuro nekuti anga asina kuroora. Anga asina kuroora, that's why asina kuendesa gukuro kumba kwenyu. Iwe chibara mwana wanori Izwa. Ngatiite zvinhu zvatotupenyu ufambe zvakanaka. Isu chatoda isu kuti vanhu vagare zvakanaka, vanhu vanakiwe noupenyu, vanhu vaite sei. Not issue yekuti titonga taimbwa dzinoti mbwa inongonyenga wese wese ka. Ende inokwanisa kunyengwa futi newese wese. Iyo inokwanisa kunyenga anyone, iyo ichikwanisa kunyengwa futi naanyone. Haina mutemo. Muruti nini? Anditi. This is February. Imagine this one. 24 February. So we are saying February anga period with 28. 28. So March, April, May, June. Wanga watu ni boyfriend. That's not my question. Ndikuvunza iwewe yo nditi iya. Ndikuvunza iya, ndikuvunza iwewe. Kuti performance wanga watu ni girlfriend. Wanga watu ni boyfriend. Right. Wanoko Boyfriend yakatanga apa kuti yakatanga before. Apindira ile. Ngopinda mvunzo chete. Imini boyfriend. Rini. Dhera akazondibata ndodhera ndanga ndatanga kutosanga kutoonana. Uri kudi? Ndiri kumba kwedu. Kumba kwani? Ndiri kumba kwedu kwaJereka. Okay. Iyo ma message yautaura yekuti wakabata message kumba maisho makali. Where are the messages? Phone yaishandisa mudzimai ndo yanga ndakaona musi before kuenda kwakumba. Saka iye anga asikazivi kuti password ndinoiziva. Saka mushure nokuti tatadzanya akabvisa zvinhu zvefoni iyo. Asi after ndazomubata mamwe message awo aitaura neuyu arimo hawo foni yanga ndakamutengera. Foni yako azomutengera? Achiri kumba. Achiri kumba. Ma message aitaura neuyu. Neuyu. Ari kuma message yo. Ma message foni iri mumutsa. Maini. Mati magazo ndana nimchinda wewe. Ndabva kumba kwawo. Before February or after February? Muna June. Amabatwa. Dhera rakazondibata. Malabatwa muswani? Musi wa 2 June. So 2 June. Kuma message ziwana ma conversation ari kunana sikumashure kwa February. Mira yawo yefoni yacho. Asi nini kufunga kwa mwana makasiya mbwana makuru manga? Pane 6 ne4 ne2. 6, 4, 2. Mtoni wana 3. Uchiyamuzwa nezvakapozi itori mhunza mushache icho. Akupinda munokomba. Ndiye wakadzimuzwa. Wamutibanyo. Unokumurogari. Kwamudenda. Manyini munotaurisa. Uyu unogari. Maneda. Maneda. Manedi. Ndinenge mbiri kutonga nyadzi paure. Pamba pamu. Muziva mmoja wetu. Hausi Jereka. Hausi yenda. Munhu wepamba akabatirwa wa ari mupi. Ndikuda munhu wepamba akabatirwa. Ndio ndikuda. Webase, wokubara wabase. Ndio ndikuda. Ari muno.
Anambura joya. Ngoma nashaka tisakela kwa. Hata sasa Akatiza kwa kutika nyai. Anokumboneka kwa. Ngubone bana. hii nambura. Ndiye mzee ombe wa. Nusibati. Tipe Mateo na message ya shauta. Unaona? Unaona? Ya. Pandanga kutora foni hiyo. Anatongo ibatisa nango hivi. Garabu abjeta. Garabasa. Kana tino nonoka ka. Ikini eva another case. Mushi tibula izvo. Was those that told us. Because we cannot proceed with this or else tita kuforce kuti tizoshandisa nzira dzedu. Tizongo tione kuti zvaitika muchiripo wacho zvakamira sei. Mazuva ano technology yakanaka. Technology yakanaka sei. Unokochitika ukati love you sweetheart good night chimbalance chiri paside pangu kuti delete uboyipora kuita zvekuti delete asi uko kumake save kusi iripo delete aisenzi ba kumake save kuiko dito delete aisenzi ba yeah delete all for me or for everyone aisenzi ba phone ino nokubvunza ka delete for everyone cannot for mombe yekubaya aida kukama wakangwara but I think challenge yatikuita futi ka ndekuti wakadzi wechidika you are failing to define kuti chinhu chinonzi mukadzi wemunhu chii, chinonzi vanhu varambana chii. It's very important kuti kana wakabvisirwa mari whether idhora kana 2 cents kuti warohwa handiti panofanira kuya futi token yekurakidza kuti chii chinhu ichadii chapera. Imi muri kuenda kuita zvamuri kuita handiti mosiya uku kuri open but ndo kune nyaya yese ikoko uko kokuti chapera ndo kune chii ndo kune nyaya yese ikoko. Iwe unokwanisa kufunga chapera ka icho chiripo ndikozozi dzvi kuda kuti chakapera kwaziya ndike changu ndini chakakuti chakupera ndiya ndakubata kuge changu dai chasi changu anoda kuusiya no zatoisa ichaizva muri ndaimboine basa ichipi another case ichaizva muri kuzawe changu sidozvakuda zvacho yepa ndaura chokwana ndakatengodana nemusi wa 1 June ndipo ndakatengodana mameseji nemauya ndanga ndabva kumba kwavo zvose ndanga ndakabva kumba kwavo kare kare. Wanafonera tena. Sakafoni wenyewe. Andisikuramba kuti time nedate asi mameseji aya maaudio aya haasi ndichiri kumba kwavo ndanga ndisiri kumba kwavo. Ngemudana
ndiye munana ndemuna Mei. Taitaura tese taingotaura tese zvekutaura ndanzwa iye achitaura kuti ndikudana naye kana sanda kudana naye ndopanoti izwai naye ndokutaura chinhu chiri very simple. Ndakubvunzai simple question. Wakatanga kudana nalife rini ukati musi wa 1 June handiti asi mameseji andokubvunza kuti meseji ndeyerini ukati ndeyamei. Chinotanga chii June na Mei? Chinotanga chii June na Mei? Izvo ramubvunzo. Chinotanga chii June na Mei? Saka siye kuti wakatanga kudana naye muna June iyo mameseji ari amei. Iye ari kuti apa ngatoda kuramba napo kuti witi ari kuti witi ndiye munani muna Mei ndo kuna witi kuti usavhunduke iwe shamwari handisi kuti ndoramba napo. And that is muna Mei yokuti ndakatanga kudana muna June wati uruti ende asi kutaura kuti takaudana uyakauti kakuramba muna Mei imo conversation inotaridza kuti iwe wakauti aiwa musi wauyu chaiwo uyu musi wa8 chaiwo uyu aito ndanzani uyu aitofona chiti chii kana wakuenda kumba unonitaurira totaura tomorrow so wakazi nalife zvikazi ndakusuwa yokati chii good night ndofana kukuona uchiri fresh yo Fresh from the farm. On vacation. Muswa wani kana paine ari kusana kukwira unotauraka iwe ukati ukati handina appetite yaenda kupi chinhai ko ndokwirwa nani nemahure akuzvo saka uri kufadzwa nani zvakaoma wedway mahure api ndini wauri kudaro handiti toiti ndezviti hamuna machi ndilive ikazvatore dumbe maapple oh my baby. Muna April zvikazi nalife ukumboitei zvikazi nawiti ndakagara hangu zvikazi nani
hausi kumbondida here izvozvi. Ndokuda ndobva ndarokwa handiti. Zvikazi musi wa2 April zvikazi ndaida kunzwa voice ko kana usiwe une foni ndikafa nekurohwa. Live 4 obva atumira kafoto kake. Yanditizaendepio ndanda muna April, tanga kwa April taiti ende pandiri yanditi ndafanya pasina ndoda kusvika muna March February mo ndakatozwa hangu kuti hazi kukotuko kwakuri kuzi timbodiba mambo mutasa hatimboendiba ndisekuru wacho, saka unotongera fefa avauyo wata vauyo mwacho ndikati vafanira vanomboziva kuti dare ramambo mutasa nedare ramejasiti zvinorwizana. Saka ndanani this is April. Taura chokwadi musikana mwatanga kudana naye wanichiko imwezvesika mameseji andikutaura ndeApril. handisi kupedza nguva asi ndakabva kumba kwapa ndikaenda kumba kwedu kunogara kumba kwedu ini ndoba akatanga kuzodawo nditsvaga achiteera foni yangu achizotora foni iyoyo mameseji ndeekari noti ndiri kumba kwavo ndakabvomba kwavo akandidzinga kati nda kumba kwekusiye vanavo. Tati musikana iwewe wakati wati iwewe wakabva riini kumba kwavo? 24 February. Handiti tikati isusu zvatiri kutsvaga hatisi kutsvaga zvakaitika after 24 February. Apa kudongorangidza vanhu ava kuti rudo rwanga rudini ruzvireredza. Chatiri kutsvaga isusu chatiri kutsvaga because isusu watotinyepera kekutanga katabata kakutinyepera watonyepera dare rino kuti wakatanga kudana nalife musi wa1 June ichocho manyepwa watonyepa kuti wakatanga kudana nalife musi wa1 June. Tikuirana nditi kuti papa wanyepa hauna kutanga kudana nalife musi wa1 June because zvese zvandiri kuverengera zvese izvi ndezveMay April zvese zvandiri kutaura wanga wabva hako kumba musi wa28 February asi zvokuti wakazodanana wabva kumba kwenyu wakazodanana nalife musi wa1 June manyepa. Pamwe life unokwanisa wanga afungwa ndiye ega ega paino umwe ngatidzike chakandonaka ka ndangoti changamira zvisavaite ndizvo zvese zvinhu is your private life handiti iri kupangidzwa munhu wese wakamira paurama. Protect yourself. Yeah, this is what it is. 24 unowana 4 3 munonyanya kukasika uroro wasikana mbokura grow right zvandakuita ka ndezvoti come back on Saturday pane zvinhu zvandinoda kutsvaga vokai Saturday topedzera neSaturday pane zvandinoda kutsvaga mazwe come back on Saturday. Inini kana mapepa ndipe kana le protection nechi hana nebasa wozi zvatukuita zvine protection order zvine basa neandauta
Ana mkazi. Urukuzembe urukwandu ana mkazi wake kamba. Mina ni wana tapio mungu ndo wende bina. In the protection order. And protection order uyanofana kuti make sure kuti hakuharasi haitise hadi zvese zvakanyorwa Harasa kuzosvika kuti ndiende kuprotection order aindiharasa ndiri kumba kwepaaitengesa pamusika. majors takanotoka kudhara kuti haafani kuita izvo akangoita izvozvo dzoka pamajors titobva asungwa saka samuzwire tsitsiba kana andoita zvakadzi asaita samuzwire tsitsiba Ndo zvaanotoita. ai kwekuenda rodii Kunapa. yes endaiko Saturday isvika ndatoka. Akaita. Kana aita it's okay Saturday sinodzoka. tipei mama halo